Witness. Chiba baba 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 ndisote ita ndisote ndati lamoyo bajosha ende inotopisa vanechedza vachiti notisa saka ndati zvinototyiza navanane ndati lame matinza lame inopinza lame inochemedza ndati lame inosekesa lame matinza lame inopinza lame inochemedza lame inosekesa lame yakatotiswa nangwendesa taiyeta lame yekuti ukaiudza mumwanoti handide ilame inopusisa lame inokudzidzisa lame itakuonesa pese patazo nepese pakona ndikati lame matsinza lame inopinza daimatsinza kuchema kwechi baba baba ndikati lame matsinza lame inopinza lame inopatamura ndosaka ndati ndaishaura kuti ndinopamba mulaiti ndati ndopinda mudarkness nekuti ndarohwa nesickness ndakuda kutsvaga zvinobatsira nepanondibatsira nevanhu vachandinzwa pandochema ndichipukuta musodzi wangu pasina nondona saka ndati ende lame matsinza lame inopinza lame nengebanga kuitaura unoti ndiri kutamba ndikati lame inopinza lame matsinza lame inokonzeresa kuti unge kuda kuromba asi lame leti futi yakaoma bonza mukoma futi kwemagari kuti nhamo inotokutengedzesa motokari yako pateni kuipaka kuitenga kuita kunge munhu anopenga asi tarisa mari vari kudenga pese pawapamba chingopa kutenda nekuti injaini lame mapenza lame inopinza lame inodzidzisa lame inopusisa ende lame matsinza lame inodzidzisa nekuti lame inocheka cheka inokusiya yakutwekesa lame yekuti ukaipunga unoseka uchiona mumba musina chinhu kana mafuta vamwe vachirara vakaguta asi zvangu ndati lame ndoiziyai lame ndati ndoiziyai usingaizive ndidedze ndikudze kuti ndane 4 days nenzara pamwe pacho ndati nditaure ndoda kuchema asi musoro unotema hapana kana nondiona Witness. Rusty Kangang Shumba Chibaba Ndisote.